Muri sei guys. Nhasi ndine kanya yakadikirika ndinako. Kanya yake vhudzi. Vanoda kuti vhudzi ravo rikure. Tererai nyaya yangu iri pane. Ndanetseka nekuti vhudzi rangu ranga risingakure, but ndakazoona ka secret. Ukatedza ka secret aka ukaona vhudzi rako rakura aka. Unditengere nzungu nemadhumbi. But ukaona vhudzi rako risiri kukakura, ndibate ndokutengera airtime. Unotora onion yako. Onion yatinobikisa iyi, yatinotobikisa iyi onion. Sesa iri izvozvi. Wotora nigiri nima garlic chihombe chinigiri chese. Ndingotaurawo zvandinazvo mumba mangu izvi. Garlic yako. Wotora ginger. Ishi. Zvinhu zvakadai so zviri 3 wozvisa mublender. Waisa mublender. Unotanga kubvisawo makanda eonyeni nemunigiri nayo unobvisa worasa. But garlic haina basa nokubvisa makanda. Inonzi ginger haina basa nokubvisa makanda. Wozviisa mublender zviri 3 zvinhu izvi ne2 matablespoon emvura. Wozviblenda. Kana wapedza kublenda wotora tea strainer. Kana usina tea strainer ka unotora socks woisa musocks. Wosvina muto wacho chipinda mugaba. Muto uya unoutora muto wacho wotsvagira chigaba kana wotsvagira chinhu chinospraya chinhu. Wopota uchichizora mumusoro mako kana ka2 pawiki kana everyday manherega ega zvichienderana nekuti hausi kuenda panze. Wadzoka kubasa wapedza kugeza paipai uchibika zvako wozora muto wayo because unoburitsa kamweya kamangoza onion negarlic zvine kamweya kazvinako. Wozoro 2 hours before usati waenda kubed. Paunozorara kamweya kanenge atiza but mari zacho here. Mari zacho ato makeke kani ezvinhu zvitatu izvi. Zvinhu zvitatu izvozvi zvinobudisa mari zawo manyama she. Try it then you come back to me.